Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo, zvinhuwo zvekuti ndakazozvibata. After that ndakabva ndachizopiwa sarudzo naivo vatete vangu. Vakanditi it's either unouya and then you will join me, and if you do not join me, ziva kuti ndinenge ndava kutochekeresa murume wako. Saka ndainge ndisingatozvizivi kuti baba vangu pavainge vachiri vapenyu, the reason as to why vakazoita kuti ndinge ndichizonogara navatete vangu, vainge vakatosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichizoitawo izvozvo zvekuroi navatete, but zvavo tete zvakazozangana neurombwa because vatori nemari dzavo vatete vangu ava. Saka ndakakurawo ndichichengetwa navatete vaindishungurudza. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandinetsa mukukura kwangu kuti koseiko vatete vangu vainge vachindishungurudza kudaro, ende vaiti kana vakandishungurudza vakandiona ndichichema vaibva vanditi sorry mwana wehanzvadzi yangu. Saka pamuchato wangu vatete ava vakandipa zvipo zvakati wandei, kusanganisira magumbeze uye zvekare vakabva vachizondipa nemari, vakapa nemurume wangu mari. Saka ndakazoti ndabva kuhoneymoon nemurume wangu ndopandakaona nyoka. Nyoka iyi ndakaiona ndainge nditori busy ndichisakurira because tainge tava kuroja 2 rooms. Saka kuseri kwacho kwainge kuine mudhorofia wainge uriko. Ndikazotaura nalandlord ndikavaudza kuti ndainge ndakaona nyoka imomo, ndokubva vachizobvisa mudhorofia uya. Saka ndakabva ndachizoti sezvo kwainge kuine mudhorofia wainge uriko uye ndainge ndakaona nyoka, ndaifanira kuti ndinge ndichizosakurira kuseri zvekare nepamberi pedome because painge paine mapundo. Ndainge ndava kutya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzoona nyoka zvekare. Saka ivo manje vatete vangu pavakazouya pamba vakabva vanditi uchaona nyoka iwewe. Zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa because vatete vangu havasi munhu wekuti vanongokushanyira for no reason at all. Vakangoya vakandipa mari vakanditi uzotengera murume wako beef, umubikire umukangire kabeef. After that ndipo apo pandakabva ndachizoona nyoka sezvandainge ndakaudzwa navatete vangu. Usiku hwacho ndakavarota vatete vangu. Mushure mekunge ndavarota vatete, ndipo apo pavakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuti ndinge ndichizovajoina, vakati vainge vachida kuti ndinge ndichizoita muroi. After that was when pandakabva ndachizosarudza kuita muroi mukoma Nashi. Kusvika pari zvino ndo basa iroro randinoita. Ndinongorota ndichifamba navatete vangu. Nekwavanenge vachienda neni handitombozivi, but tinotongoenda tobva tanoroya. Makuseni ndinomuka ndakaneta chaizvo, uye zvekare ndine nyoka iyo yandakapiwa. Nyoka iyi yandakapiwa imhando yeBlack Mamba, but iri Black Mamba iyo ndeye green. Hongu ndinozviziva kuti vanhu vachati kokana iri green mamba, but kwete, haisi green mamba zvayo. Iyo nyoka iyi itori Black Mamba asi ndeye green. So izvozvo ndo zvakaitika mukoma. Kusvika pari nhasi murume wangu anotomboona nyoka, anoti kana akaona nyoka iyoyo anongofungidzira kuti zvimwe kuda inyoka yaMwari, but hatozvizivi kuti ndo chikwambo icho chandakapiwawo navatete vangu. Vatete vangu ivo vakatozviromberawo zvavo. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakasarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiita zvekuroya rather than kuti ndinge ndichizourayirwa murume wangu. Ko kana kuri kunzi mukazonzi munofanira kuti
munge muchizoisa murume wenyu pachijana, zvino muchaita sei? Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inowo mukoma, ndinoda kureururawo kuti ndakambonetsana neumwe mufesi tiri kubhawa. Takati tichinetsana saizvozvo, ndipo apo ndakabva ndachizomubaya nebanga, akakuvara zvake, akazoendeswa kuchipatara. Ndakatomboisungirwa nyaya yacho iyoyo, but chiri kundinetsa mukoma ndechikuti mushure mekunge apora mufesi uyu, ndikabva ndachizouya kuno kwangu kuSouth Africa after 2 years ndokubva achizoshayika. Zvino iye ari kuuya kwandiri achiti ndini ndakamuuraya. Nai zviriko here izvozvo zvekuti nhasi unonetsana nemunhu wamubaya nebanga, obva aenda kuchipatara, obva atopora, but after that obva achizofa after kana 2 years, then pa 2 years idzodzo obva achizodzoka kwauri achiti iye ndiwe wakamuuraya. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Nguva zhinji ndinomurota, ndo zvavakataura izvozvo. Let us try to speak with him in the comment section. Is it even possible that unokwanisa kuti wabaya munhu nebanga nhasi, then after a couple of years obva achizofa? Kana afa then obva wachizotanga kuona chipoko chake achikuudza kuti ndiwe wakandiuraya. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavigawo chitupa changu. Ndauya pano ndiine confession iyo yandiinayo. The spirit of jealousiness runs deep in our family. So ndatova munhu wekuti handisisina kana munhu wandinokwanisa kuraramisana naye. When you post my story, please tell me. I'll follow through in the comment section. Ndine vanhu vanokwana ivo kuita 20 avo vandadzingisa mabasa. Ndagara pasi ndikavaverenga ndisati ndatanga kutaura nemi mukoma Nashi. Vanhu vandakadzingisa mabasa kubva zvandakapinda muno muSouth Africa vanokwana ivo kuita 20. Saka I have that spirit of jealousy. Gogo vangu ndivo vakatanga nemweya iwoyo wegodo. Vainge vari munhu vainge vasingadi kuona vamwe vanhu vachibudirira. Vaitosarudza kuti zvainge zviri nani kuti vange vachitoroya munhu wacho iyeye. So neniwo ndinotoona kuti ndiwowo mweya uyo wandiinawo. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi hapana zvandingazviita, kunyange pandakavati nai vahanzvadzi hazviite here kuti munge muchimbozama kunamata. Vakanditi there is nothing that I can do mukoma Nashi. It's like she has already given up. Hanzi mumuri medu we have that spirit of jealousy. Hatidi kuona umwe munhu achibudirira. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashi makadi zvenyu. Ndinoda kureurura kuti ndakabhadhara imwe n'anga zvekare ndikabhadhara umwe muprofita, but muprofita uyu wekuno kuJoburg ndiye akatoita zvinhu zvandakaona kuti panapa ndabetserwa. Saka muprofita uyu akandipa minamato, akanditi minamato iyi unofanira kuti unge uchishandisa kwemazuva 21. Akanditi minamato iyoyo uchazoishandisa mushure mekunge wabatira pamuviri. Mukoma Nashi, I was not even dating anyone panguva yacho iyoyo. Ndakasarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitotsvaka chimunhu chinondipa nhumbu. Ndakarara nevamwe baba kudzamara ndichizonobatira pamuviri. After ndabatira pamuviri ndipo apo pandakabva ndachizotanga kushandisa minamato iyaya kuzonosvika 21 days dzakwana. 21 days dzakati dzakwana ndokubva ndachizobvisa nhumbu iyoyo. Saka kubvisa kwandakaita nhumbu zvakanzi ndo zvichaita kuti ex yangu uyo ariko kuUK ange achizonetsana nemudzimai wake, zvekare
ange achizotanga kufunga nezvangu. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section pane zvose izvo zvandakaita mukoma. Ndinganzi ndiri munhu akakanganisa here? Because shungu dzangu ndedzekuti baba ava vange vachitanga kufunga nezvangu, ende ndikutoda kutoti vange vachizonditora ndinge ndichizoendawo ikoko kumhiri kwemakungwa. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi chandongoda kungoziva ndechekuti pane zvose izvo zvandakaita ndakakanganisa here? Ndinganzi ndakakanganisa here? Ya, zvakangooma hazvo vedu we. Mega, hamusi kuzviona here kuti makakanganisa? Dai makumbira ruregerero nekutobvisa kwamakaita nhumbu iyoyo. Dai makumbira Mwari ruregerero nekuti kutobvisa nhumbu kutoponda ka ikoko kwamakaita. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi, please ndinokumbira kuti munge muchiposta nyaya yangu nekukasika. Inini ndine vamwe sekuru avo vandakataura navo mushure mekunge ndatora mafone numbers avo pane imwe channel. Ndakatora mafone numbers avo pane imwe channel paYouTube, then ndokubva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora mazita ehama dzangu idzo dzandinoda kuti dzinge dzichizofa dzichitambudzika. So right now ndiri kuona kuti hama dzangu dziri kutobudirira apa inini pane zvose izvo zvandinenge ndaronga. Hapatomborina kana chandinozombobuda nacho. Zvino sekuru ava vava kuti tinofanira kuti tinge tichizoenda stage number 2. Saka stage number 2 hanzi ndeyekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizosarudza pakati pehama dzangu uyo wandinenge ndichida kuti ange achizofa. Now sekuru ava vari kuti wacho wandinenge ndasarudza kuti anofanira kuti ange achizofa, iye achazoshandurwa obva achizoita chikwambo changu icho chandinenge ndichizoshandisa pamhiko dzose idzo dzandinenge ndichizotevedzera. Sekuru ava vakati vane n'anga imwe yavanoziva inopota ichivapa masimba. N'anga iyi iri kunzi ndeye kuSenegal. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndakarara neumwe murume uyu ane mabhawa. Handidi hangu kutaura mazita emabhawa acho, but akazonditora nerimwe zuva. It was somewhere kuma 2 AM mushure mekunge vavhara bhawa vasikana avo vanomushandira. Patakaenda ikoko mukomanashi, murume uyu ndo zvaakaita. Takasvika tikabva tachizogara nechepakati pebhawa. Iye ndiye ainge akagara pacheya. Akabva anditi ndinge ndichizvikurura zvipfeko zvangu zvemukati. Ndikaita sekudaro ndokubva anditi ndinge ndichizoya kuzogarira sikarudzi yake. But pandakazoramba, this was after ndaona kuti pasi pechair apo paainge akagara painge paine nyoka yainge iripo. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandikatyamadza. Ndakati ndaramba saizvozvo mukomanashi akatsamwa akanditi huya manikani baby kwava kundiburitsira mari. Akandiburitsira mari yainge ichikwana iyo kuita $2,620. Ndakabva ndachizobvuma ndikabva ndachizorara naye, but ipapo ndainge ndava kutozviziva kuti iye akatoromba. So right now I have been avoiding him. Mukomanashi ndo zvakaitika izvi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi I did it for the love of money. Ndinodisisa mari mukoma, ndo zvavakataura vanzvadzi vedu ava mucomment section.
Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inenewo ndinoda kureurura kuti ndakararawo nebest friend yangu. After ndarara nebest friend yangu, even though ari munhukadzi, after that ndakabva ndachizorara nemurume wake. Kutaura kudai so, murume wake ndakatomuita my soulmate. Ndakaudzwa kuti vacharambana within 6 months. Ndichitaura nemi mukoma kuzonosvika musi wa18 May ndo pari kunokwana 6 months dzacho idzodzo, according to the dates dzandakapiwa nen'anga yacho. Saka n'anga iyi yakanditi yainge ichida kuti ndige tichizorara nefriend yangu, zvinova zviri zvinhu zvainge zvakaoma. Akanditi handiti uri kuda murume wake, wototanga naye. Izvi ndo zvichazokonzeresa kuti ange achizosviba moyo. Then kana akazokuona kuti wava kudanana nemurume wake, anenge asitomborina kana basa newe. So that is what happened mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Ko idzo mhiko dzacho dzekutanga wamborara nefriend yako apapa uri mukadzi, then after that wochizonzi murume wefriend yako achazova your soulmate. Can you even believe it? Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi iniwo ndakaita kuti mukoma vangu vange vachizopenga, but mukoma I think ndakatumidzira go back to sender kune munhu asiririye. That time pandakatumidzira go back to sender, oh how I wish kuti dai ndanga ndichiri nemafone numbers avo madzimai ivavo, but pavakandibatsira mukoma ndainge ndiri panguva yakaomarara. Ndaipota ndichirarwa nezvidhoma. Zvidhoma izvi zvaitouya zvobva zvachizokwira pamusoro pangu, tobva tachizotanga kuita bonde. Zvidhoma izvi mukoma nashi zvaiwanzokuya zviri zvitatu, zviri zvikadzi zvorara neni usiku hwose. Ndainge ndava kutanga kuonda, dzimwe nguva ndaiita weight inenge iine ropa. Ndainge ndiri kuma-RDP, kana muchiziva nzvimbo imwe inonzi Zebediela. Pane imwe nguva yekuti ikoko kwakambovakwa ma-RDP kwenguva refu. Saka ndakabva ndachizotsvakirwa basa neimwe friend yangu. Ndakati ndatsvakirwa basa saizvozvo ndokubva ndachizotanga kushandako ikoko. Zvinhu mukoma zvakabva zvachizooma zvekuti ndakatombofunga kuda kuzvipfuudza upenyu hwangu. Ndaipota ndichirara kana kuti kurarwa nezvinhu because zvaiuya zvongokwira pamusoro pangu zvotanga kutamba nesikaridzi yangu, zvekuti ndaitoinzwa ndiri kuhope kuti inenge yakamuka zvichiita bonde neni. Saka ndakabva ndachizoenda kune vamwe madzimai avo vatakanzwa zvichinzi kwainge kuina madzimai vainge vava kugara imomo muZebediela matainge tichishanda. Ndakaendako nevamwe vangu. Madzimai ivavo vakanditi ndainge ndichazoita mari, but zvaizonditorera nguva. Vakabva vandiudza ivo, vakabva vati mumuri painge paine munhu ainge achindishandisira mishonga, saka taifanira kuti tinge tichiita go back to sender. Ndakaita go back to sender, but now chava kundinetsa ndechekuti ndiri kufamba mukoma nashi, ende handisirini ndakatanga kufamba because vamwe vehukama pavari kufambawo vari kungoudzwa kuti ndini ndakapengesa mukoma wangu. Saka ivo mukoma ava vari kunzi havatomborina kana problem, vainge vasingatombondiroye zvachose, but kungoti inini ndakangonyeperwa namadzimai avo vakandibatsira. So now handichazivi kuti ndozvifambisa sei. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangogoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Apa unenge wakaudzwa kuti ngatitei go back to sender, then you find out kuti wakaitira munhu asiririye go back to sender. Hey, pakaipa. Let us try to speak with him in the comment section.